maneuver on the So history yedu inotaura kuti vanhukadzi igender inodzvanyirirwa zvakanyanya pakurarama kwedu, kunyanya nevanhurume vanoshandiswa pachipfambi, vanoabuswa mudzimba, domestic violence, vanorodzwa, vanoitiswa zvakawanda kusvika pakutoripiswa ngozi chaiko chaiko, vanobatwa as an object. Well, let's find out. Hello guys, how are you? We are back on Sekuru Gudo Picture TV. Apa toda kumbotaura nezve vanhukadzi. Nofunga pandatanga video inoima zvinzwa kuti ndataura kuti kudini. Ndataura kuti vanhukadzi, vanhu pakugara kwedu vanoonekwa sevasiri chinhu. Vanoonekwa sema-sexual objects most of the time. This is why you see there is a lot of organizations dzinomiririra vanhukadzi more than vanhurume. Vanhukadzi vanodzvinyirirwa mudzimba, vanhukadzi vanoshandiswa pachipfambi, vanhukadzi vanoshandiswa kutoripa ngozi. Saka zvinhu zvinoitiswa chinhu hazviitiswe munhu. But anyway, let's find out kuti kana vanhukadzi vakapiwa mukana wekuti vashaine pakazara vanhu, vanoita sei? Let's find out in the video that follows. As you can see, most women pachaunga vakapiwa mukana. Some are going to say, aiwa vanga vanzi vatambi. Matambiro acho, magaro ndo chete here chinhu chinotambiswa pamiri wemunhu. Why do most women vachitamba zviri provocative, just like what that woman is doing? Chimbotudza. Last time there was this video yemukadzi akatamba parali yeZANU-PF akazopiwa akwana sewiki neyochivhai mushure mekunge andengendedza musika. My question is, are those women married? Is this woman married? Mukadzi uyu akaroorwa here? Akabata musoro, akadii, akapira kumashure kwake kuchaunga chevanhu chevarume. What do you say about this? Vanhukadzi, vanhu vanodzvinyirirwa here? Are they sexual objects by choice or they are being forced? As to me, I think most of the things that women do, they do it by choice. Mukore uno wasiyana nekudhara kuti vanhu vaibatirwa matemo kana makano. These days, kwane rights, my human rights. A person can choose for himself or for herself. Now we see zvinhu zvakadai zvichiitika. What's your take? Tarisai muone chaunga chevanhu. Look at how much people were watching. Look at this. Oda. Saka imimi muri kuti kudii iwo. Tarisai muone. So this type of dancing ne part of the body iri kutambiswa ine zvinhu zvaino attract pakugara kwedu tese tinozviziva. These are sexual provocative actions. Kuinvita zvinhu zvakafanana nerape, kuinvita varume sataenda here kumberi, kuinvita bonde. In the case yekuti munhu arepwa topane mhosva.
In the case yekuti munhu asangane zvaasangana azonzi iwe handichakwanisi kukuroora ndakambokuona pavidhio uchitambira parari fana kuti vanyaya vatosvika nemukwasha vakuda kutobvisa mari obva wanzi chimbomirai Holland video yebva yaplaywa of this woman playing or dancing on a public place achitamba madhanzi akadai. What do you think is going to happen? Chimbondiudzayo. So zvimwe zvinhu zvacho zviri kutaurwa mazuva ano about women, I think it's overrated. That's what I think. I think it's overrated. That's what I think. Because if you look at how that woman was dancing and the type of the dance that she's doing, vakadzi everywhere, kumapati everywhere, vakangopiwa mukana wokutamba vanotambisa magaro. Why? Vane maoko, vane tsoka, vane musoro, vane zvigunwe chaizvo nenzara, vane tsiyo, unogona kudayo kana unogona hako kudayo. Why magaro? Why? So you see kuti vakadzi ndomasikirwa avakaitwa. There's no any abuse iri kuitika. Whatever that befalls them, they deserve it. They actually invite it. Ndovanotodedza kutoti haiwa uyai panapa open check, wada watora, ita zvaunoda. So I just came with this video so I can show you guys. I don't know what you think, what you say. Kana ndiri wrong, mondiudzawo comment section kuti Sekurugudo, you are wrong, whatever you are saying. But the majority of times vandiri kuona vakadzi vachipuwa, this is what they do. Vanotambisa magaro zviri provocative. When you look at the age of that woman, look at the age, you could see kuti it's either akatombororwa ipapa, maybe andone mwana, maybe it's a single mom, or andone murume. Machances ake kurorwa again kana ari single man, muri kumaona se. Of course ndokona kuti zviri negative, but maybe muchaunga mune munhu atonakirwa, but what is that man attracted to? What has made a certain man in the crowd to be attracted to that lady? Attractwa nekuti vachavamusha here, or attractwa nezvinhu sexual? What is going to do after the two of them have sex? Are they going to stick together, or they are not? So semaonero angu kuona munhu akutamba zvakadai on a public space, airiwe age yakadaiwo, there's something wrong. The person or a woman has given up, haasisina hope yekuti unomupa murume. Iyi ndo yatova a way yekutotsvaka naye murume. Let's be honest guys, kana mai vako vakatamba vachidai parari kana road show, how do you feel? Kana hanzvadzi yako ikatamba ichidai, how do you feel? You look into the life of your mother, you look into the life of your sister and try to find out, is she married or not? Is she expecting to get married? Nemazira unongochimuita uchatanga kuona anza dzichiuya kuti no, this person akaita failed marriages akawanda. This person has given up. This person atopambi. Automatically this type yekutamba iyi inotongoendesa munhu kuma levels one. So guys, if you think I am wrong on what I'm saying, please let me know in the comment section. Maybe I overreacted, but I said I've been doing my research. Did you know most of the time pama parties michato everywhere, mukadzi akapuwa mukana wekutamba ready, anotambisa magaro. Azvine kuti akarorwa, azvine kuti ari single.
Whenever an opportunity presents itself, this is what they do. So guys, this is the video that I just wanted to share with you. I hope I'm trying to pin down my social issues in the analyze. Here I analyze most of the time. This is why my setup is a sitting setup, whereby I come with videos and we see into the videos together. Then I give my opinion. If you think I'm biased or I'm wrong, please feel free to say it in the comment section. If you have any other topics that you want us to discuss or talk about, don't hesitate. Ndiudze sekurigudo chimbobata nyaya yakadai, sekurigudo pane nyaya yakadai, sekurigudo apa muri wrong, but moisawo kamafactor ikona ngoti sekurigudo muri wekupenga sekurigudo makadai. Anyana ndigona hangu zvekutoka vanhu mucomment section. Because ndokudai you are family. Without you, pana kwandinoenda. So makandikoshera. My name is SGP. Please don't forget to subscribe to our YouTube channel and also press the notification bell so that every time I post munobva mauya makawanda. First 10 minutes ndikaona 100 views, YouTube yakupusha yega the video ne algorithm yayo. Saka munenge masimbisa. Pama episode ari kuyapo, I think jaita ndichiwini so airtime kuita muwana data rekuramba mchidzoka pa channel yedu. Because if I can make money with this, what can stop me from sharing also with you, the guys who also make it happen? So don't forget also to follow me across all social media platforms. Zitari mwechiteroro Sekurugudo Pikicha. Until it again, I'm signing out.